tikaze koma waire kuti pamene varuva mukadzi vakauraya chi mukadzi vakapisira mumota ndokuwa kwataita sa at last ndopatakazwa kuti munhu uya hasi kuonekwa ende hapana kutora kuda 2 hours kana 3 hours sikateupatakazwa kuti muna zvirumbirira kuti inonzi kukumori ndopatakabva kuti chimanya ndokwatavata chero mukaonaone zvachiri kana kudii hatangobva kubasa takananga ikoko pasina 10 minutes nebva fona zvikanzi zeti ndikuona pane munhu ari kunamata asi ari kutsva mota iri kutsva ndikati aiwa asi majokisi ari kuita here ndikanzi shuwa ndikati saka ndifonera mapurisa zvikanzi ndobva ndakafonera mumwe mupurisa wandoziva anogara mumalocation. Zvinhu zvinotyisa uye zvichishamisa. Mumwe murume wekugweru akapisira mudzimai wake mumota yasawira wake, pedzezvo ndokunozvisungirira mumuti. Kusangana kwatwiita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pachannel ino ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, ndadzoka zvakare nenyaya yakaitika kuGweru nemusi wa12 August 2025, inova nyaya yakasiya vagari vemuGweru vasina kana neremuromo mushure mekunge murume anonzi Nigel Mukoki apisira mudzimai wake mumota yasawira wake iye ndokunozvisungirira. Chiitiko ichi chakasiya vanhu vazhinji vaine mibvunzo mizhinji nekuti vari kuziva nyaya vacho ndivo vakafa. Nigel Mukoki anonzi akakumbira mota kushamwari yake achiti anoda kunoatenda funeral yehama yake kumusha. Kudzoka kwaNigel kumusha hapana akamuona, asi zvinonzi Nigel asvika kumba kwainge kuine vana vake akasvikovaudza kuti musaudze vanhu kuti ndarobwa. Nemusi wa12 August 2025 nenguva dza6 am mukadzi anonzi Definite Rutendo Musomekwa anonzi akaonekwa achitsva apo aitsva iye pamwe chete nemota yerudzi rweHonda Fit along Fletcher Road near King Cobra Mine in Gweru. Munhu akaona chiitiko ichi akazivisa mapurisa nezvenyaya iyi. Mapurisa ndokuuya ndokutanga kuita ma-investigation. Nenguva dza2 masikati ndipo pakazowanikwa Nigel Mukoki akazvisungirira mumuti, zvinova zvinhu zvakaita kuti pave neumbowo hwekuti ndiye aiva apisira mukadzi wake mumota nekuda kwechikonzero chisati chazivikanwa pari zvino. Asi vamwewo ndivo vari kuti inyaya yecheating, asi pazvose izvi hapana ari kuziva pari zvino. Ladies and gentlemen, ndoda kuti muone video rakaburitswa neCentral Radio 95.8 yehama dzaNigel dzichitaura pamwe nezvakaitika. Asi mapedza kuona this video, ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Kwaziwa mhuri yeZimbabwe tiri muguta reGweru panzvimbo yakaita chiitiko chakakatyamadza vakawanda. Panova pane mota yemhandoro yeHonda Fit yakatsva ikaparara. Pamotikari iyi pari kunzi zvekare pane munhu mumwe chete anga aripo akatsvawo akarasikirwa neupenyu hwake. Munhu yanga ari munhukadzi. Pari zvino kutaura kwatiri kuita takwanisa kuti tinge tichibatana nehama dzemushakabvu anova iye murume ari kunzi aifamba nemotikari iyi wanikwa akazvisungirira mangwanani anhasi kunzvimbo yeWindsor Park zvekare muno muguta reGweru. Kutaura kwatiri kuita kunoku mutumbi wake waendeswa kuGweru mochwari, uyezve takwanisa kuti timbotaurawo nevakakwanisa kutanga kusvika panzvimbo motikari ichiri kutsva kuti vange vachititsanangurira kuti zvakafambawo sei uye vakawana pakamirawo sei. Regai tinzwe vachitaura. Isi tafonegwa tiri kubasa kwedu kwatinoshandirawo toita zvekuchera izvi patafonegwawo zvikanzi ndiba munini vedu zvikanzi koma waire kuti bamunini varuva mukadzi vakauraya chi mukadzi vakapisira mumota ndokuwa kwataita. Tikangostora kunge zvinhu zviri simbo ende mumavhidhiyo tatamaonawo mumafoni evanhu patasingazivi ndiani munhu akatsva ungaona. Saka ndokuti kuma5 nezuro ndokufonekwa kuti ndiba munini wenyu vauraya chi munhu Nigel. Isangostora senge zviri simbo. Saka at last ndopatakazwa kuti munhu uya hasi kuonekwa ende hapana kutora kuda 2 hours kana 3 hours sikateupatakazwa kuti muna zvirumbirira kuti inonzi kukumori ndopatakabva kuti chimanya ndokwatavata chero mukaonaone zvachiri kana kudii hatangobva kubasa takananga ikoko hatina tangowana munhu akazvivhenga newaya isititabvisa inini naava
nemunun'una wangu atasewo muzinga pano ongochema chema tikati achibva pano kana zvakutonga achichaita nemapurisa ini andakabatawo kumakumbo ava blazi ndo vasunungura vakwira mumota munun'una wangu angabata nechemundinoenda akabata mwana ndozvega zvataona chamuuraisa chii problem iri papi hatina chatinoziva. Sa mota yakatsva yanga iri yake here kana kuti mota iri kunzi yanga isiri yake, yanga iri yabhururu zvokuti tine 3 days tabva kurufu kuchachacha akumbira mota iyoyo kuti tikwanise kuenda nayo kurufu. Saka takaenda nemota iyi iye ndobva akaenda nemota iyi nemukadzi wake. Saka pakudzoka kuti vakawirirana kuti chii kana kuti matems apo pamota hatisidi, hatisi kuziva, asi chatongoziva kuti mota yanga isiri yangu yaisiri yake ende ndiyo mota yaapisa ndobva auraya mukadzi iye akazviuraya. Asi ari kunzi akasvika kuvana akati musauti vanhu ndarobhewa. Saka tisingazivi kuti kurobhewa kwakwave kutaura kuti chii kumhuri yake. Ipapo ndio patinogona kutsanangura zvatinoziva. Alright. Uso akapisirwa mumota uyo anga ari mudzimai wake. Vane vana 2. Ende pakupisirwa mumota pacho hatina umbohwe kuti mukadzi uyu akaenda ari mupenyu kati akaenda akaurawa, hapana anoziva. Ndine mukomana anonzi Manuel Vananda akavata pamba pangu, anoshanda kumainipedi kwako. Saka paakavata pamba akamuka kuma6 achiti handakuenda, kati andoteera kodziya. Saka pasina 10 minutes ndobva afona zvikanzi zeti ndiri kuona pane munhu ari kunamata asi ari kutsva, mota iri kutsva. Ndikati aiwa asi majokisi ari kuita here? Ndikanzi shuwa. Ndikati saka ndifonera mapurisa. Ndikanzi ndobva ndakafonera mumwe mupurisa wandoziva anogara mumalocation. Mupurisa akati handikutobva kushift, ndandiri kunight shift, saka zvinoita here kuti ndiye chikutora tiende? Ndikati auya muchinitora tiinde. Ndobva vayo akanditora. Saka tasvikapo tikaona tisikuona vanhu, tatenuka ndobva ndamufonera akati handiri kunoku. Saka yanga akatomira kuseri kuchidziro chekuseri. Tasvika apa murume wamai ndiye akatoona ndaitoona kuti munhu kuita sekuti chidhori, asi anga akatotsva. Ndikati asi munhukadzi. Saka ndo patakabva tamira panapa. Mai ndo vakangofonera mumapurisa. Saka mai ava pakutsva kwavaita vaitsva vari mumotikari kana kuti vakasiri mumota, vaita sekuti ivo uri kumashure ravhurwa rekwaleft, kuita sekuti avakanda ndobva vatungidza vari pasi, kuti matenesi avo akasina kutsva. Kwaitsva ndikuno, kwainyanya kutsva ndikuno kumusoro, nokuti pakatoita kanguva kamoto kai kachiri kupisa